Mukomana aizikamwa nekutaura maspeeches ayo asina kunaka kana ari against macitizens anonzi George Charamba, especially pahindo yake X. Vanhu vochiona kuti George Charamba ochigurwa muswe manje, ochigurwa kunorira apo panoonekwa kuti aiwa since pakangofaiwa from kuva deputy chief secretary muofisi yapresident Emerson Mnangagwa. Kubva ipapo akabva ona kuti masamba asiyana, akabva ona kuti aiwa mabatiro andaimboita anoanda kuitwa izvezvi aiwa zvogona zvakuda kutena upside down kuside kwake. Sana mida mashukumira nyuka pana mnobva subscribe or like or turn the bell icon. Timida paenda majarajara sound poster George Charamba muri kuona nyura chiti. Since President Emerson Mnangagwa demoted George Charamba to one of the deputy chief secretaries to the president and cabinet, his input has been very minimal because ED no longer trusts him. Charamba is one of the 5 deputy chief secretaries and he is doing absolutely nothing. Kutambira mari akarara. Anobva aposta this picture muchimuona akavata achiti aiwa mukomana uyu is just receiving a salary for nothing. Hapana input yaari kuisa nokuda kwokuti akaona kuti aiwa akaramba achingoita zvina basa aiwa zvinogona kumudhakira kusati kwake. Mashoko ari kuda nyuka nakomana namajarajara somusara nhasi. Ngotudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda ngome section medu, usana subscribe or like, turn on the bell icon.